Recording is started. Vadikani, tinogamuchirai svonho rineri. Tinotenda kuti muri kuitwa zvakanaka kwamuri kwese ikoko. Tinotenda Mwari nenguva ino yavatiwanisa. Saka tadzoka zvakare kuzosheya shoko raMwari, kungogoverana zvatinazvo. Hatina hedu zvakawanda wanda. Saka ndoda kungosheya hangu kuna Mark 1 verse 9 to 13. Yakangondiitirawo zvakanaka. Ah, Saka inotaura kuti hanzi panguva iyoyo Jesu akauya achibva kuNazareta muGarirea uye akabhabhatiswa naJohani muJorodhani. Jesu paakanga ava kubuda mumvura, akaona denga richizarurwa uye mweya uchiburuka pamusoro pake senjiva. Uye akanga ari murenje kwamazuva 40 achiedzwa naSatani. Akanga ari pamwe chete nemhuka. Saka iri reshona rajambira pekuti mweya mutsvene paakangopedza kubhabhatidzwa richinoti hanzi mweya mutsvene wakaburuka pamusoro pake. Mwari vakati uyu ndiye mwanakomana wangu. Hanzi vachingopedza kudaro mweya mutsvene mbavamutora kumuendesa murenje kunoedzwa naSatani. Saka nezuro ndaingofungisa ndikati you would think kuti mambo Jesu kavauya vaintroduce kunzi ndiye mwanakomana wangu ka, you know, second in charge or something. And then you just imagined maybe madzimambo enyika nguva yemambaku nemaemperors, makings, whatever, vanenge vaitomhanyidzana kuti saka mambo tomupa palasi ipi kuti vagare, you know, upiwa masoja anenge achivakomberedza kuvachengetedza. But hanzi mweya mutsvene akavatora kuyaendesa kudondo kunoedzwa naSatani. Ndakangofunga kuti zvinhu zvaMwari, so nzira dzaMwari dzakasiyana sei nepfungwa dzedu isusu. Zvandataura zvezvi Paura, ndo zvinotofungwa nemunhu kuti kwauya munhu mukuru, something must happen zvakasiyana, like tofanira kutomhanya kubikira mapoto ataisingamboshandisa. Ndo nguva yacho ino yekuratidza kuti pauya munhu chikuru. But Jesu havana kumbowana nguva iyo yekutomira kupambwa nevanhu. Zvino ukaramba uchidzika naMaki, yo unongogumirwa sokuti ya. Saka ndaichitofunga ndikati ina handimbozvida ini zvekusoro-tambura kuti izvo zvechikristu kana wauya kuna Mwari, you know, ndo panotanga kuuya miyedzo izvo nezvozvo chichi zvakawanda wanda, because you'd expect kuti kana wauya manje wakunyatsogadzikwa kapakanaka, you know, mauya but vaRoma 5 inototsigira kuti hanzi da kuchiverenga hangu nechirungu because handichatrust shona vision yangu kwete shona yese. Inoti hanzi therefore since we have been justified through faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom we have gained access by faith into this grace in which we now stand. And we rejoice in the hope of the glory of God. Not only so, but we also rejoice in our sufferings. Then you think, how can I rejoice in my sufferings? Because we know that sufferings produces perseverance. Perseverance, character, hope. Hope does not disappoint us. Saka nzira dzaMwari dzakasiyana nedzedu. So how much we ignore this, it's part and parcel of the journey. Yakatongosekwa naMwari kuti ndo zvazviri izvozvozvo. Imagine kuti mwanakomana wavo Jesu kana achingopedza kunzi ndiye mwanakomana wandinoda, obva hanzi uyu aendeswa, you know. Ndakati I can't just imagine kuti tomboti baba wepanyika ava nditi vari kuintrodusa mwana wavo mukomana, maybe avaenda to these important people, baba vayo vari important, handiti wointrodusa ndo mwana wangu kauyu injiniya kana whatever mini.
anobva abatwa zvakanaka. Vashandi vanenge vakudaidzwa kunzi traiva bla bla bla, bate zvakanaka vakuru kava. But imagine baba ivavo vatomboti vari physical pepanyika obva vati ndiye mwana wangu, asi torai matsotsi marobha ese mubate rafu, but musamuuraya, munofanira kunomuedza, endai naye kusango. Imagine that scenario. But anyway, ndezvepanyama, but nzira dzaMwari dzakatosiyana. Saka message yangu iri pangotizvo, no matter what you go through, my friends, hakusi kuti Mwari vatirasa kana kuti Mwari vakurasa. Taverenga nyaya yaJesu zvakuti vakatofamba namo. In fact, rwendo rwavo rwese pasi, it wasn't easy. I'm sure kuti hapana munhu ma40 days avakapindana nawo, hapana, handifunge kuti pane munhu ari panyika akaexperiensa zvavakaexperiensa. That trial, that perseverance, that trial kwese kuzoroverwa, zvese zvavakafamba mazviri. Saka no matter vadikani kuti tikasangana nezvakaita sei, ndoziva kuti every day there's someone anenge achitochema kunzwa kuti hai ndofunga Mwari vakatotirasa isu takatokanzwa like Mwari vakatotendeuka vakatasa kusaita, haudi kutombonzwa munamato yedu. Sekutoti unenge uchanzwa kuti Mwari vakutuka kana kuti Mwari havana nguva newe, but ndo zvazvitori pachikristu, parwendo rwechikristu tinotopindana nazvo this wilderness, everybody. Hapana manzvengero, ndo zvazvingori. But at the same time, Mwari vanotida zvakanyanya. Because dai vaisatida vaisambotuma mwanakomana wavo Jesu kuti tigowanirwa nyasha, tigoregererwa, tigogamuchirwa kuna Mwari. Uye tine nhaka isingaperi vadikani. Nekuti pasi panapa zvinopera, zvepasi panapa zviri temporary. Uza kuseni pandaichibva kunofamba zvangu kuseni bandati kunomhanya, uza kunofamba. Ndibva ndakufunga ndikati ndichitotasa mapuo emagesi aya, tingodasa nemiti, chokufunga kuti to think kuti zvese izvi zvinoita ngura zvopera, miti inozongochembera yopera, vanhu vanochembera, everything zvinopera. Asi upenyu husingaperi. Saka hatifaniri kudzorwa kumashure nematambudziko epanyika vadikani. Saka kana paina ari panguva iyoyo, be encouraged. Ndomatsviko andinawo. Amen. Very powerful. Ndandiri kutofunga zvangu muchishumira kuti unozonzwa James zvakarane pantrachansi, count it all joy when you face trials and persecution, because hanzi zvinoproducer patience. Saka unoti shoko raMwari harina parisingambotauri zvematambudziko, because hapana upenyu huripo husina matambudziko. Vada kutarisa like zvataura Sidhorini kuti ivo mambo Jesu, upenyu hwavo pano pasi hwakazara matambudziko, but chinondinakidza ndechoti vanga uri munhu ane simba wokuti nevamwe vanhu vaivabata rafu vaigona kungotaura nechemwoyo zvavo kuti kana muromo womunhu ngaubhende kana kuti ruoko rwake ngarimonyane, but havana mbobvira vakadaro, nekuti ndiMwari ende vakatosiyana nese, ndiMwari vane rudo. That I think chandafarira ndichizvanzi after vazodzwa nomweya mutsvene ndopavakatorwa vazonokandwa kuwilderness. Saka roti we need also the Holy Spirit in our lives. Apa vanga vatoequipwa, so Mwari vakatipa ukashongedzwa nomweya mutsveneka, washongedzerwa nezvokurwa nazvo. Sadai Mwari vakangotigonesawo, as well that we have our lives filled with the Holy Spirit, zvokuti kunyange tikazosangana nematambudziko, mweya mutsvene unotipa uchenjeri hwokuziva madairiro nemafambiro nemakundiro zvekare. Shoko raMwari rakanaka. Indoda kungotaurawo Job, ndo scripture yanga ichinditira zvakanaka. I've been reading Job. So pane Job paanenge azotaura adii, anozenge shamwari dzacho dzazosiya dzazosumuka dzaenda, but panozoita one anoti ndazenge ndakangonyarara, hanzi Elihu.
anozoti ndambei ndakangonyarara nguva iyi yese iyi uchitaura zvaunotaura Jobho nechamwari dzacho muchidii, but regai nditaurawo mashoko ndine uchenjeriwo hwaMwari huri mandiri. Anotanga kutaura kuti Mwari vari all powerful, vane chii ungazvienzanisa naMwari here? Jesu vanozouya manje akuzotaura naJobho, anozouya mumhepo vozotanga kutaura like from verse 38 vachiti hanzi iwe Jobho ndipindure. Hanzi iwe Jobho ndoda kuti usunge chiuno chako somurume ende ndinoda kuti undipindura. Handiti vanobva vabvunza kuti wanga uripi iwe pandaigadzira nyika nepamba yaimisikidzwa nepayaimezhwa? Une simba here rekuziva kuti the treasures dzesnow dziri papi, dzehell dzakadii? Unoziva like when I read that script chapter yese 38, 39, 40 ndaitirwa zvakanaka ndikaona kuti imi tinosangana nezvatinosangana nazvo. Pamwe vanhu chaivo vanenge vachikurwisa kana kumabasa kana paupenyu mudzimhuri chaipo, but ukanzwisisa kuti uzive kuti hakuna umwe munhu ane simba ende hakuna umwe munhu anoziva neuchenjeri hunenge hwaMwari, kureva kuti vanhu ivava hapana zvavanogona kumboita neupenyu hwako. Nekuti vanogona kutaura, vanogona kuti zvakati, but havana simba, vanongotaura zvinoperera pazvinoperera, but kunewo masimba ose Jehovha vanotendera chakati nechakati kuti chiitike muupenyu hwemunhu. Saka ivavo kana vasina kutendera, kana kuti vakati maybe unofanirwa kunetswa kana uchatambudzwa kusvika pakati, ndo pazvinosvika. Uya wenyama kana ane paanga achida kudarikira kana kuti ubva wasvika pakufa, ubva wasvika pakupara, haagone kudaro nokuti wemasimba ose ane muganhu waakatara kuti zvinofanirwa kusvika pakati, nekuti ndiye ane simba. Saka ndaitira zvakanaka ndazoona chapter 2 yaPsalms. I think I'm just going to read nechirungu. Inoti iye, why do heathen rage and the people imagine a vain thing? The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against his anointed, saying, let us break their bands asunder and cast away their cords from us. Verse 4 inoti, he that sits in the heavens shall laugh, the Lord shall have them in derision. Saka unonoti nyika inenge ichikurongera zvainokurongera, ine zvainoda nekuda kwako kuti upenyu hwako unofanira kufamba so, but hanzi wekumasimba ose ari kudenga kwakatasa anenge achitoseka zvake ende achakonzeresa confusion nekutambudzika kune vanhu vaya vanoda kukukonzeresera. Saka dai Mwari vakangotibatsira tinguva ne-this thing at the back of our mind kuti vangaronga zvavangaita asi hazvingatongobudiriri nekuda kweupenyu hwedu, nekuti Jesu uri kurutivi rwedu. Tinewo masimba ose anotida, anotichengetedza, anotirwira kuti kunyange zvakadii iye ndiye ane simba rose rokuti akazoti hanzi anokonzeresa snow kuti iuye just by his breath, kungofema kwawo so snow yototanga kudonha, neko kunaka kwainonzi yakapenga neuchando hwayo ne-all those things. So imagine who we have ari kurutivi rwedu kuti akakura sei. Saka with that I just want to encourage hama dzangu kuti kunyange hameno zvakamira sei, mamiriro ezvinhu like Sister Doreen zvavanga vachitaura, hameno kuti what you are going through in your life, but ingoziva kuti kunewo masimba ose ari kurutivi rwako, anokurwira, anokuda, iye wakarongedza denga nenyika. Ukada kutarisa nyika, ukatarisa ndohanda baba vangu vaigara vachingoti hei, nyika yenyu yakanaka mani, muri kunyika yakanaka. So nekunaka kurongedzwa kwese kwayakaita kuya woona kuti zvese izvozvo zviri pasi pakunaka kwaMwari wedu. Saka hakuna chausingagone Saka dai Mwari vakangotigonesa tisakanganwa kuti tina Mwari unogona kurutivi rwedu mazuva ose. Muzita raJesu, amen. Amen. Vemataura vedu tinoda kutenda Mwari nekutaura kwakanaka kudai.
Ndaida kuzvara kuna Jobho saka ndazoona mai ndinavatoitaura gainingoti akambichana. Pane pakataurwa naJobho pamatambudziko paangauya akawanda. Kana kuti gainditi izvona kuna kunamata kunongo smooth ndo kwekucho kunyepa ikoko. Kudzika nokukwira nokudzika nokukwira ndo kunamata kwachona. Ukaona kwangoita bedzi smooth itombocheka futi utarise kuti ndakatanga sei. Saka murume anonzi Jobho awandiwa nematambudzo. Angadai akatoita BP kana kuti angadai akatoita depression. But haana mukadzi wake ndo paakatomuti babaka dai matuka Mwari madii mafa. Nokuti mukadzi ndo chinhu chiri padhuze dhuze nemunhu. Asi akatomuti tukai Mwari wenyu zvenyu mudi mufe nokuti matambudziko awandisa aya. Iye ndobva apindura zvikanzi uri mukadzi benzi iwewe unongoda zvakanaka chete kuzvakaipa zvinoenda kuna ani. Saka ndizvo ndingoda kuedza kuti munhu nemunhu usazoti kana wauya kuna Mwari wauya munzi mutambarakede amene watoya kuhondo. Tikaverenga shoko raMwari iri kuna Psalms chapter 18 pavhesi 29 inotoanzi kana ndinemi ndinotodenha hondo. Saka kuhondo kwatiri vakoda kutokunga zvibhakera kana kuti futi Mwari vatizadze namweya kana tofamba takati neushingi tiziva kuti takauya kuhondo atinakauya kuzokuita zvokutamba nokuti uchingopedza imwe kutanga futi imwe uchingopedza futi imwe kutopinda imwe uchikuti unde kuchechi wataona mumwe munhu akutokudeka akutokuseka kana kuti akutotsvinya hondo dzacho dzakawanda. Saka Jobho akazviziva akati chandinoziva ndechekuti mudzikinuri wangu mupenyu. Tikaenda kuna vaRoma inototi izvoni Paul achitaura zvikanzi makwidza here madeni here maiko tiri vakundi nekupfuurisa. Saka zvoda kutoshinga vadikani. Kana tapinda mukunamata hatitoshingai. Jesu vatinonamata vacho ivo vakatoti hanzi zvoni anondida ngaatakure muchinjikwa anditevere. Saka vaicho vatoti zvandakasangana nazvo unotodi unotozvisangana nazvo takura muchinjikwa wako tiende. Saka ndizvo ndatichingoonazvo toda kungotenda Mwari nemukana unowu. Tinotoziva kuti pane matonzwa pane vatobatsirikana. Saka amen. Amen. Namatisai munhu washe. Toda kungosvika patinongonamata tichitenda Mwari neshoko ratatinaro kuti tabatsirikana vedu tadzidza tarangwa taudzwa. Saka toda kusvika patinongonamata Mwari vatiwanirewo nyasha. Toda kuutendai Mwari wamasimba ose manerano neshoko ranga riri pakati pedu rekuti ranga richiti encourage kuti kana takauya kwamuri takauya kuhondo. Baba vangu zvinoda kutoshinga kuramba takamira tichinamata sezvamakaita imimi makaedzwa mukatukwa nezvimwe nevamwe vakanga vasina kufanira asi makangoramba makanyarara muchida kupedza hondo iyi. Toda kungokutendai manherano toziva kuti vari kunze uko vamwe vanga vachitotya vachiti zvinoita sei asi kune mukundiri wedu anotikundisa tikapinda matambudziko tinobuda. Shoko raMwari rinotaura kuna Mapsarema kuti izvona anotenda ane matambudziko mazhinji asi ese anobuda maari. Toda kungokutendai Mwari wamasimba ose tipewo kushinga tipfuurewo mberi tichingoenda zvataurwa naDhorini kuti kune upenyu kuseri kwenguva inoyi kune humwe upenyu hwakanaka hunokunda zvatinoona izvi. Toda kungokutendai Mwari wamasimba ose maita enyu nezuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kungokutendai vadikani tosangana futi next Thursday kana Jesu asati vadzoka. Amen. Amen.